Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai: zvakangooma hazvo vedhuwe, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini ndiri mufundisi uye zvekare ndatova nemakore anopfuura iwo kuita 10 years ndichiparidzawo shoko raMwari uye zvekare ndichizamawo kuti vanhu vazhinji vange vachitendeuka vachiuya kuna Ishe Jesu Kristu. Ndakakurirawo mumhuri yainge iri a very strong Christian, also coming from a strong Christian background, and I married such a woman. So kubva ndichiri mukomana wechidiki ndainge ndakazvipira ndakazviudza kuti mission yangu pasi pano pezuva ndeyekuita basa raMwari. Asi muzuva ranhasi handina kuuya pano kuti ndinge ndichizoparidzira vanhu, asi ndauya pano kuti ndinge ndichizoreururawo izvo zvandakaita. Uye zvekare I hope kuti nyaya yangu, confession yangu ichazokwanisa kubatsirawo vamwe. Mukomana mainge muri mugore ra2020 apo pandakasangana nemukadzi uyo akazokonzeresa kuti ndinge ndichizopindana nemasituations mamwe andaisambofungidzira kuti ini chaiye, a man of God, kupedzisira ndava kuendawo mudzin'anga. So ndakasangana nemukadzi uyo wandichapa zita rekuti Miriam. Miriam ainge ari mutsva muchechi medu ende akabva atanga kuuya kuchechi ende ainge ari very serious. So iye waiti kana wakamutarisa wainyatsokuona kuti ainge ari mukadzi ainge aine chimiro chakanaka, akaumbwa, uye zvekare ndaiti ndakamutarisa ndaitoona kutoti kunyange varume vazhinji muchechi vainge vava kungogara vachingotarisa vachimucheukira. Saka akabva azoiswa kudepartment rehosting. She was now part of the hosting team, and kuburikidza nekurakidza kuti ainge achida nezveshoko raMwari, zvino akabva achizotanga kufamba neni nemudzimai wangu nevamwewo avo vainge vagara vari muhosting team. So izvi zvakabva zvazoita kuti ndinge ndichizova very close kwaari uyu Miriam. So ndakabva ndachizotanga kutaura naye. Zvino ndakati ndatanga kutaura naye Miriam uyu, even though ainge aine murume wake, but ndakabva ndazobatwa neruchiva mushure mekunge azondiudza kuti kumba zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Akauya kwandiri one day achitobva kubasa zvake. On that day ndainge ndiri kuoffice ndiri kuchurch, akabva andifonera akabva ati, baba muriko here kumba? Ndikabva ndati kwete, ndiri kuoffice ndiri kuchurch. Akabva ati that is far much better, let me rush there. Zvino akati tichitaura pafoni paya akabva ati, you know what baba, can you wait for me muri koko office ikoko? Ndikabva ndati it is okay, kasi mune kumwe kwamafunga here? Akabva ati iye she wanted to run back home so that she can just freshen up over auya achindiona, because she had a request uye zvekare she had a gift for me. Ndikabva ndati zvakanakai, how long can I wait for you? Akabva ati even 35 minutes. She then drove to a place, ndokubva achizouya. Akati achinopinda muoffice mangu, ndakabva ndaona kuti apa muedzo wacho ndainge ndisingatombokwanise kukurira. Akauya akapfeka zvake miniskirt uye zvekare ainge akapfeka katop kainge kakatoita kagove out zvako. Ndakabva ndatobatwa nemweya weruchiva ipapo, ndokubva azondiudza kuti ainge aine a gift iyo yaainge anditengera uye ainge achida kuti ndinge ndichiita a guesswork yekuti what type of a gift it was. Ndakabva ndatadza paya, ndokubva azovhura handbag rake akabva azoburitsa watch, a very beautiful watch. Akabva ati ndakupai, ndakutengerai watch iyi. Ndakagamuchira watch iya ndichiti I was going to try it on later on. Apa ndainge ndichida kuti ndinge ndichimudismissa so that I can pray, because already ndainge ndava kutonzwawo kutoti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka.
zvakanaka. Zvino akabva ati she wanted me to try it on. Ndakabva ndati no, it did not matter. Akabva ati come on, I want to try it on you. Ndokubva ndachizosimuka paya. Zvino ndakati ndichinosimuka ndokubva aseka zvake nekuda kwekuti sikarudzi yangu yainge yava kutooneka kuti there was something that was going on. Akazopedza zvake kundipfekedza watch iya, but ainge otondiguma sikarudzi yangu. So takabva tachizotanga kudanana, but musi wacho iwoyo tina hedu kuda kuita bonde, even though inini ndainge ndakambozama kuti ndinge ndichinomumanikidzira kuita bonde, asi zvakatondishamisa kuti airakidza kuti ainge aine mafeelings chaizvo, ende achitaura iye kuti ainge ava nenguva yakareba achiti handichatomborangariri kuti nemurume takapedzera kusangana pabonde rini, achiti murume wake kubva zvaakabatwa shuga ainge ava kusakwanisa kupefoma pabonde. So ndainge ndichizama kumumanikidzira but ainge achiramba. Sezvisinei takazoti mushure kunge tatanga kudanana kwemwedzi inokwana iyo kuita miviri, ndopaakabva azondiudza kuti ainge aita sarudzo dzake dzekuti tinge tichizosvika pakusangana pabonde. So takabva tazoita bonde paya. Mushure mekunge ndasangana naye pabonde takaramba tichingosangana. Then after that ndopandakabva ndachizotanga kubatwa nezvimwe zvirwere zvandainge ndisinganzwise kuti zvainge zviri zvirwere zvepabonde here kana kuti nemudzimai wangu, sezvo tainge tichingogara tichisangana futi pabonde pasina kushandisirana dziviriro. Kabva ndati ndichamirirawo kubva kuna madhamu kana vaine STI inenge yavabata, zvinenge zvichireva kuti uyu Miriam ndiye anenge andipa STI yacho iyoyo. Mukoma, ndakangoramba ndichingorwadziwa chete, ende ndainyanya kunzwa kurwadziwa muchiuno mangu omo, uye zvekare ndainge ndava kupota ndichirota dzimwe hope dzainge dzichindityisa. Ndaiti kana ndakarara paya ndaibva ndarota ndichinoita bonde naye Miriam uyu. Then kwaibva kwauya kamwe kadhara kainge kari kapfupi. Kadhara aka kaibva kati kwandiri, ko iwe naiwe, ko uri kumboiteiko nemudzimai wangu? Ndipo apo pandakachizoroteswa nako kadhara kaya, mushure mekunge ndamboenda out naye Miriam tikaswera muswero wese wezuva tichiita bonde. Usiku hwacho kadhara kaya kakabva kadzoka kakabva kati, iwe saka unofungidzira kuti kupota ndichiuya kuhope kwako zvinhu zvinondinakidza here? Hauzivi here kuti ndinotoshandisa simba rakawanda kuti ndinge ndichiuya kuhope kwako? Manje ndava kuda kukurova neshamu. Ndainge ndichida kukuregerera, but now ndava kuda kukurova neshamu. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndakafufutirwa. Ndikatoona kutoti dumbu rangu rainge richirakidza kuti rainge rakazvimba, rakaomarara. Mudzimai wangu handina kana kuda kumuzivisa. Ndakabva ndachizofonera Miriam ndikabva ndati ndainge ndichikumbira kuti ndinge ndichisangana naye. Takabva tazonosangana mutown, then takati tasangana paya ndikabva ndati iwe toda kuti tinge tichimbokurukura, pano pane nhau iripo. Ndokubva ndati uya pano unge uchibata dumbu rangu. Akabva auya ndokubva adzvanya dumbu rangu paya. Ndakamuona kuti ainge avhunduka as if zvinhu izvi kainge kasiri kekutanga achisangana nazvo muupenyu hwangu. Akabva andibvunza kuti ndainge ndisina here humwe urwere uhwo hwandainge ndava nahwo. Ndikabva ndati what do you mean? Akabva ati hamusi kupota muchibuda discharge here sekunge mune drop? Ndikabva ndati hongu ndizvozvo zviri kuitika. Saka unoreva kuti wakandipa drop here naye Miriam? Zvinoreva kuti wakandipa drop kaiwe. Ko HIV hauna here naye Miriam? Akabva ati kwete, HIV ainge asina. Ndikabva ndati zvino kosiki iyi yacho yauri kuti inoita sekunge idrop, iwewo wakazviziva sei? Akabva ati ndo dambudziko iro randinaro. Akabva anditi iye ainge aine rukawo urwu ndo rwainge ruchikonzeresa kunyange nehope idzo dzandainge ndichirota. Ndakabva ndatanga kuchema paya. Ndikabva ndati asi nhai Miriam, why usina kundiudza kuti iwewe une rukawo? Akabva ati ndaifungidzira kuti nekuda kwekuti imimi muri munhu waMwari, zvimwe kuda Mwari vaikwanisa kuzokuchengetedzai. Ndokubva achizondiudza nhoroondo youpenyu hwake kuti kubva murume wake paainge
akatanga kurwara vasati vazviziva kuti murume wacho ainge aine chirwere cheshuga. Hanzi ndopaakazombozama kuita boyfriend yekutanga. Mushure mekunge vasangana pabonde yakabva yatanga kuzvimba dumbu ndokubva yafa. Then akabva achizoita zvekare imwe boyfriend, vakangorara rumwe chete. Boyfriend iya ikabva yatanga kurwara zvekare, but yakachibva yazvoenda ndokubva yazonobatsirwa kun'anga. Mukomana ichi ndakabva ndapindwa nekutya mushure mekunge ndaudzwa naMiriam kuti iye ainge aine rukawo. Ndakabva ndazama kuti ndinge ndichinamata, even though ndainge ndichinamata, but marwadzo aya aingoramba achingowedzera. Ndikabva ndati pano nyaya yainge iripo yainge iri yekuti ndinge ndichitsvaka rubatsiro. So naMiriam uyu takabva tachizotanga kufamba, but mukunofamba kwatainge tichiita ndakabva ndaudzwa kuti inini ndichifamba naye Miriam uyu zvainge zvichitoita wese, ende zveshuwa ndainge ndichitoona kutoti zvainge zvatova wese. Ukuwo mudzimai wangu ainge achiti, ko ingawani zvamuri kusimba, ko dumbu kukura kudai. Iye ainge asingatozivi kuti murume ainge ava kungogara akafufutirwa. Ndakabva ndazosiyana naye Miriam uyu ndokubva ndatanga kutsvaka n'anga. Ndakashanyira vana chiremba vakawanda, asi pane zvose izvo zvavainge vachindipa, kutaura chokwadi hapana kana chainge chichimboshanda. Ndaingoramba ndichingonzwa marwadzo aya, ende ndaitoti kana ndikanwa mishonga iya yandinenge ndapiwa zvaibva zvatowedzera, ende zvakatombonditadzisa kuti ndinge ndichifokasa pabasa rangu muchechi. Ndava kungonyepera mudzimai wangu sekunge ndainge ndichingorwara apa, kuti ndinge ndichienda kuchipatara ndainge ndichiramba futi. Ndakazoona kuti ndakabva ndazoona kuti pandainge ndimire painge pakaoma. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichichinja chiremba. Ndopandakabva ndazoenda kune imwe n'anga, even though ndainge ndisingadi kuti ndirambe ndichingoenda mudzin'anga dzakasiyana siyana ndichitya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzogumisidzira ndazorombesewa, but nekuda kwemarwadzo awo andainge ndichinzwa munyama dzangu ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kun'anga. Mushure mekunge ndaudzwawo neumwe uyo wandainge ndakasangana pana chiremba vaya vaipota vachindibatsira kuti kwainge kuine imwe n'anga yainge ichitozivikanwa nemukurumbira. Ndokubva ndaenda kuya ndakasvika kun'anga kuya ndokubva ndamutsanangurira matambudziko angu ose awo andainge ndichisangana nawo. Ndakamuudza nezvebonde randainge ndakaita naMiriam uya kuti mushure meizvozvo ndopandakabva ndatanga kurwara. N'anga iya yakabva yandiudza kuti painge pasina kana dambudziko, ikabva yandivheneka, ikabva yandiudza kuti rukawo rwaMiriam rwainge rwandipinda munyama dzangu, ende ndainge ndichikwanisa kuzofa. Uye zvekare zveshuwa chidhara chiya chandainge ndichirota chainge chitori chikwambo chandainge ndichirota, ende painge pachitodiwa mishonga yakasiyana siyana kuitira kuti zvinhu izvi zvinge zvichizobuda munyama dzangu. Saka ndakabva ndachizotanga kugezeswa nemishonga. Ndaiti dzimwe nguva ndichitobva kuchechi ndaibva ndadhiraivha ndobva ndaenda kumba kwen'anga iya. Ndakaramba ndichingoshandisa mishonga iya kudzamara ndazonzi painge pachidiwa huku. Mukoma ndaigara ndichingoenda pamharadzano dzenzira ndichienda ndobva ndanouraya huku dziya ndichinzi zvose izvo zvandainge ndichiita kwainge kuri kupira kuchikwambo chiya icho pachinenge chizonwa ropa rehuku dziya idzo dzandinenge ndazouraya ndiri pamharadzano dzenzira, then icho chaikwanisa kuzondisunungura munyama dzangu. Sezvisinei, mushure mekunge ndaita zvinhu izvi ndakabva ndatanga kuona kuti marwadzo angu akabva atanga kuderera, uye ndakabva ndatanga kunzwa kuti ndainge ndava right. Ndakazopora zvangu, handidi kukunyeperai, but kusvika pari zvino, even though ndakazokumbira Mwari ruregerero nekuda kweizvo zvandakaita, kudanana nemukadzi wemunhu kusvika pakuzonorara naye uye nekuzobatwa nerukawo ndichizoenda mudzin'anga, but even though ndakazokumbira Mwari ruregerero, but ndinonzwa kuti mweya wangu uchiri wakasviba
uye zvekare whenever I try to pray dzimwe nguva I can't even concentrate ndichingoti asi zvandakaita paya ko ndakambozviitireiko. Ndauyawo pano ndichida kureurura kuti Mwari dai mandiregerera, ndinoziva kuti ndakakanganisa uye zvekare ndikabva ndanobvunzira mudzin'anga nekuda kwemarwadzo awo andainge ndiinawo ndikabva ndazvibvisa pamberi paMwari, even though ndichida kutanga patsva, but dambudziko riripo nderekuti pose pandinopfugama Mwari wangu ndichida kukumbira ruregerero, ndinobva ndatanga kuzvishora kuti ndakamboiteiko. Ndiri munhu wekuti ndikuda kudzokera kuna Mwari, ndidzokere paya pandainge ndimbori mukutenda. Handichadi kuti ndirambe ndichingozvirangaridza kuti ndiri munhu akamboenda mudzin'anga ndichinobvunzira. Handichadi kutarisa kumashure, ndanga ndiine shuviro yekuti dai ndakwanisa kutarisawo kumberi kuti ndikwanise kurarama ndiri munyasha nemurudo rwaMwari, ndinge ndichikwanisa kutungamirira sangano randinofanira kuti ndinge ndichitungamirira. Ndinoziva kuti zvandakaita zvakaipa, ende ndiri kukumbirawo ruregerero kumhuri yangu, kumudzimai wangu, uye zvekare nekune vekereke yangu, ende kunyangwe kwaari iye Miriam ndinotoda kuti ange achindiregererawo, nekuti iye kunyangwe zvake akauya kwandiri achida kundiisa pamuyedzo, but ini handina kuti ndinge ndichikwanisa kuzvibata semunhu uyo anofanira uye anotarisirwa kuti ange achichengetedza upenyu hwevatendi. Ende ndinotarisira kuti dai Mwari vakwanisa kundiregererawo ndikwanise kuwanawo peace mumwoyo mangu. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukoma confession yangu yakamira sekudai so: ndiri murume ane mari dzake, but dambudziko riri kuitika pandiri nderekuti ndinge ndichibatsira hama dzemudzimai wangu ndiri kunzwa zvichindiremera. Of course vanengina vake ndigere navo uye zvekare ndinotovaendesawo kuzvikoro. Right now pane vamwe amainini avo vatori kuuniversity. Tiri munomo munyika yevatorwa yeSouth Africa, but izvi ndichizviita ndinozviita mwoyo wangu usina mufaro. Chikonzero it is because inini chikonzero ndechekuti inini ndiri nherera, ndakasorambwa nehama dzamai vangu uye zvekare baba vangu handitombovazivi. Saka shuviro yangu mukukura kwangu ndainge ndichizviudza kuti dai ndikakwanisa kuzowanawo mukadzi anenge asinawo hama seni. Izvezvi ari kundikumbira mari achiti ari kuda kupa amai vake, but ndiri kungomudza kuti ndichakuzokuudza later on. Chikonzero ndechekuti inini mukomanashe ndinongoti ko ingawani zvandisinawo amai, so I don't know kuti ndakaita mistake here yekuroora mukadzi ane vabereki nehama dzakawanda, but iye zvake haazvizivi, but zvinhu zvekuti zvinongondibowa. So ndingaitawo sei kuti ndinge ndichibvisa mweya wakashata kudai? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please do not punish your wife if you do not love her. Just tell her the truth, rather than kuti munge muchishandisa ma-excuses ekuti inini nekuda kwekuti handina hama saka ndaitarisirawo kuroora mukadzi asina hama. You need to deal with your bitterness mukoma. Try to find maybe a professional who can help you and give you counseling. Musapanisha mwana wevanhu. Let us try to speak with him in the comment section.